Ah, Imati riri kushupa. Imati rashupa. Zvakaoma. Unoona maikuru. Makadini makadini ana? Munotamba here Makadini. Eh. Akomana imwe. Ndichamboona here? Ah, muchaona se munoona vanhu here munoona vasikati here? Haana basa pamomzi akanimiwe. Shama ndi mwana wapapa ndotyika ndine basa. Hayi wakane zvekare zvekare. Pakudhara iwe, pakudhara. Wo ah, all right. All right. Eh. Zvakaoma zvotsika pamaikuru. Tsika. Yoramba wakasunga. Usasunura. Iwe mota yaita sei? Tarisa bhatiri. Ndakutaurira nyaya yako yekushora anhu akuru iyoyo. Iwe mota yaita. Aiwa, kushora anhu akuru iwo ndakutaura kuti usashora anhu akuru. Kasara kwandinoda kushora anhu akuru. Yakurambe kumira kudini? Kumuka here? Ameno bhatiri racho rinenge rafamba. Oho. Rakanakira. Yeko kushora anhu akuru. Rambe wakasunga maikuru. Mai vai, mai chiwa. Sorry henyu, tatichitamba hedu, mwana wanga achitamba hake uyu. Oh. Eh, anga achitamba hake. All right. Ah, ndo matambiro atinotoita. Nesuso ndo matambiro etinotoita tichitotambawo. Asi munaziye pekutambira. Mufambe zvakanaka. Alright ana mhai. Chii chaitika?